So iro video rakandirwa nhasi Nelson Chamisa, I think the most popular opposition leader, achitaridza mushure mekunge nezuro video voice audio yakaswera ichitenderera ichiti Chamisa aitaura nemunhu angatumwa namai munangagwa etc. Handiti pachitaura pakataurwa Chamisa waitaura zvaaitaura in that audio vazhinji venitozvati makainzwa. So today, in fact, nezuro Chamisa akaupdate akati no, vari kuda kutibvisa pafocus, vari kuda kutibvisa pamain show, let's keep focusing, handiti. And then from there, nhasi Chamisa ndobva azokandira kavidhio icho ari mumastreets zvamuri kungoona kuti vanhu Chamisa unotori nemasupporters zvekuti haatombori nenazvo kuti kwanzi kwaitika chika uchi. I think ndo yainzi na journalist Hope Wechingono, hanzi politics of personalities. Hanzi maZimbabweans mune politics of personalities too much, but I think even chero kuAmerica chaiko politics of personalities ndo dziriko. Kune masupporters aDonald Trump aritongopengana Trump whether aita chipi kana chipi, because maybe anenge achiunderstanda vision yake semuunderstandero unongoitwawo vision yaChamisa nemasupporters ake. So patakakandira chividhio pamwe watobvunza kuti imi muri kuti chiko imi asiri compromised wacho muZimbabwe ndiani? Ma-members of parliament ese ari compromised, maakuzotiudza nezvaChamisa muri kutaura kuti chii? Handiti? So vanhu vari kutongotadza kuti ivo vanoziva kuti zvavari kutengesera Chamisa it's a bigger goal or it's a bigger dream more than whatever anybody else can sell to Chamisa. People are selling Chamisa the position of leadership. And so they know Chamisa will always be attracted more by that position than even $100 million. Because that position also comes with a lot of resources that you can manage and distribute them well in a way that will satisfy your heart to know that every Zimbabwean is benefiting from the gold we have in Zimbabwe. Every Zimbabwean is benefiting from the lithium, is benefiting from all these other minerals and it nemangoma activities. So sezvamuri kungoona iyi video iyi tingati Chamisa aikandira chii, aikanda video iyi kuvanhu kuti zvidii. We would say kana tichianalyze toti isusu apa Chamisa was just reaffirming his position in the society, kuti people still love him. Muri kuwanza vanhu vari kuimba uchiko hanzi munodiwa nevana here kuti nevanhu apo anga achimurusa vana hanzi munodiwa nevana kana kuti nevanhu munodiwa nevanhu, so something like that. Maybe munoti kazi zvakasonga mutoti pama-updates mucomment section mutonzwa kuti chii chiri kuitika. But muri Zimbabwe pane zvakawanda zviri kuitika right now mupolitics dzemuZimbabwe zvatiri kuti tipinde. So apa patiri kuti isusu handiti vaNelson Chamisa vakandira video iyi, so tiri kunzwa kuti maZimbabweans ari kuti chii pamusoro pazvo. maZimbabweans ari kuti chii, vari kupindura video iyi vachiti chii, what are they thinking. Handiti so tina Lutan Trust Machinga, anonzi Trust Machinga, ari kuti iye why Advocate Mahere is not defending you these days. Oh, it's the party politics. Hanzi sei Mahere asiri kukudefendai mazuva anaya nai vaChamisa. Ari kubvunza mukomana ndi Trust Machinga. So amenoti vaChamisa vachapindura ika kuti havapinduri. Kauti mimi, have you noticed kuti Mahere seems kunge akatyoka panyaya dzepolitics, but tongara tingomuona achitaura nyaya dzekuti we need new leaders etc. So we think she's still active. I think she's still active and pane parikuda defense rap achiziyo right. Amarisa hanzi china Amarisa hanzi Nelson Chamisa ndizvo prezo kubuda kuvanhu vachikuonai kwese kwete kuti nya ndiyezi zvinotipa hope izvozvo nekusimudza vakaparara pamweya neBP yangu yabva yaderera. So muri kumboona chii muri Zimbabwe panapa? Isusu politics dzotambwa naChamisa ka hatichadzinzwisisi, because politics dzotambwa naChamisa ka hadzichanzwisisiki zvachose.
tasaimuoneka vana Tendai Biti vakabudikira vakaenda kupublic, but pavakaenda kupublic vaitaura nezve-CDF, vaitaura nezve-constitution, defenders forum, vaitaura nezve vachishora bumbiro remutemo riri kuda kuchinjwa, vachishora zvese izvi vachitaura mapoints ari muconstitution chaivo chaivo, but nokudaro vakawanirwa reason negovernment yekuvasunga kuti you guys you are inciting violence. But Honai Chamisa kapindira neskiripi kamukomana kangouya hakana zvakataura mustreet, but noise yakaita mukomana anenge aita mapolitics dzipi mune Zimbabwe manje vana Mnangagwa vanobudikira vachiti chivanga vanomusunga vachiti kudii because hana zvataura kamukomana wangobudikira, but noise yatoita iyi sezvamuri kutonzwa uyu ari kuti zvinotipa hope, zvati yatomupa hope more than hope yaari kuona ichiiswana namadhuku. But still vana madhuku they are like more like fighters. Chamisa is more like the celebration of the victory, you know. Yeah, since he is the leader, I think that's why kungomuona kwaita vanhu mukutovanza kuti vakutoona senge kuti amendment bill yatotadza ende wataimira nhasi zuva racho ranzi ndo rekutanga remaconsultations ndobva mukomana abudikira. So hanzi hawk eyes anozviti zimpatriot hanzi Chamisa, the truth is finally coming out. You have been playing with the emotions of Zimbabweans. We ask kutozvinzwa zvese we ask kutobvumirana nazvo zvese ari kutogaya kutoti Chamisa mutengesi maybe ari kubhesa neaudio iyaya hatisi kuziva, but muri Zimbabwe imi muri kuziva zvamuri kugaya, muri kuti kudii nazvo izvi. And hanzi naBeni Muchokwa vatai hope dzinobata mukuru Nelson Chamisa, vatai hope dzinobata mukuru. We are unshakable behind you. We love you, President. Havasi kutombozvinunguka, havasi kutombofila anything, havasi kutombofila any threat. Chamisa kwavari is just the president. NdiBeni Muchokwa handei Nitro arikuti hanzi now we know why you are the way you are. It all makes sense. From the time Tsvangirai was on his deathbed and you called a briefing to declare yourself the successor, to the time you watched the coup being insulted and harassed, it's all about you and power. Uyu ari kuonawo zvari kutoona zvitori different. Ari kutoona kuti Chamisa it's all about him and power. Hatisi kunzwisisa because papower apa mure Zimbabwe because power it's not Chamisa who is the power, it's the people who support him. So samungoona apa abuda mustreet akapinda nditi vanhu ndobva vatanga kuimba nziyo idzi vachiuchira vachifara chidi. Who is the power? It's the people. So it's the people who support Chamisa who give him power. You understand? Kana kwauchinzi hapana vanhu vaitanga kuimbapo angada angofamba kubva pari kufamba pachinopinda mota ndo zvangoitika angofamba kuenda pachinda mota but vanhu vatanga kuimba. So it seems like there are more people united behind Chamisa more than, wouldn't like to say this, but more than any other opposition leader, which means other opposition leaders actually have to rally behind Chamisa also. That's how we unite as a people. Koi kujoina vari kuwina unojoina vari kuwina ndokuita kuti force yacho irambe ichigrowa. So but unongori another analysis hatisi kuti chokwadi iwo kana une muonero wako mure Zimbabwe ende tochifara kuda kumunzwa mucomment section. Hanzi Nashe of nature makatengesa struggle comrade, kutoimwira zvenyu takatsamwa ndobva vaisa chimudhogani. Vakatodhiniwa zvavo vakatorova vakatomubata fodla havasi kufara nazvo. Hanzi naBaba Kundi, the leaked audios are actually doing the opposite of what they wanted. Uyu ari kutoti zvatobva zvapa Chamisa more fire moto. Chamisa wakutopisa wese nenyaya yema leaked audio aya haana impact yavaifunga kuti achava nayo.
hanzi naboss G, good morning president, we all know munodiwa nevana but haasi matakadya kare here awa. Ari kubvunzawo hanzi nazuva rabuda, is it hard to call for a referendum zvisina chibhende if you are genuine? Zimbabwe is tired of strategic ambiguity while the 2013 constitution is dismantled. We need a pragmatic roadmap, not a riddle. Move from Gudzamukanwa to results. The people are waiting for directions. All right, maybe Musa or Chamisa, maybe uri kuita zvinhu too slow, maybe first make sure uri kumova fast, tikuda handakamirira madirections vakamirira kungoudzwa zvokuita, and then vanhu votobva vatoita, which is another assurance that people or people like this one Zuva, they are rallying behind you no matter what, chavari kutongoda kutoudzwa zvokuita. So mune Zimbabwe regai gumire panapa taichita kuti munhu wese anzwisise kuti mazimbabweans akamira papi nachamisa wavo, handiti kuti tinzwisise kuti political arena magames ava palevel ripi right now and kwaakananga ndekupi, handiti. So garai panapa, every important update munoziva munoiwana panapa. Thank you for watching.